Dumela bakulu, the Nyame Tijan is here. That's what in Nyaya Panapa it was the former CCC Councillor Chair Gibson Wende joins ZANU PF. Zvatotanga vakomana vacho totanga kupinda muzanu PF nekuda kwenzara kana kuti nekuda kwekutengesa tikuziva kuti chii chinonyatsoitika pana ndo situation ikuitika paZimbabwe. Vakomana vatotanga I know zvakawanda zvinoitika maZimbabweans, zvakawanda zvinoitika, but nyaya yete ndiwe panapa manje inyaya mumwe wacho mukoma wacho anonzi Wendo futi ukuthi isusu timunzara ticharamba tiri muparliament nekuda kwenzara. So ari kuzokomenda panyaya iyoyo uyo anoitwa Charlton Wende ndiye ari kuzoti this Wende is not me or related to me. We can differ with our colleagues in the Blue Movement on the strategies to dislodge ZANU PF, but I will never join ZANU PF. Kana politics zaramba ndogara hangu kumba. We are of the view that we must not resign from parliament. Abuda pachena mkomana kuti isusu tisu team rera kuti zvimwe zvese bo tonotazonzwisana pa strategy dzedu dzodonobvisa ZANU PF, but isusu tisifaya vakati atibve muparliament kuchkanzara kuda maposition I don't know kana kuti kuzvipira kunoshandiswa neZANU PF. That's it, ndo zvazvitori azvichinjike. Atogara atobuda pachena kuti isusu ndisu vacho vanoti atibve muparliament, but team racho boss kuna mwenza ayo guys ngatidai so ndobva vasara vachiudzwa kunzi aiwa chichichi boss vane mashandira avo yavaita. Saka vari kuti ayo isusu tisu vekusabuda muparliament, but handisi kuona musiyano boss uyu ajoinawo zviri official, but uyu manje haana kujoina zviri official, ajoina zviri zvepasi pemuti zviya zvine mari mukati zvekuti anenge achitanga ari kushanda ari kuopposition. So boss vakatengwa ma-MP ava ameno. Imimi kana muchita havana kutengwa ameno chimbondudze wai muchifunga kuti ma-MP aya avakaizvita ve-CCC havana kutengwa, ubva wasapota point yako.